How many want to engage in the end-day engagement? How many want to go further? All right, number four. Number four. It's called marital commitment. Marital commitment. The marriage type of commitment is fruitful because now we are married and we can start having babies. It's productive. It's fruitful. Now, listen. This is what I do. There's a book here that I put together for my children. This is what I do. There are 10 steps that I go through in the marriage ceremony. The first one is indicate and announce any objection. So we say, is there among you anyone, for any legal reason, who says these two cannot be married together in holy matrimony? So if somebody raises their hands, we have to stop and ask, what is happening? You see? So when you get married, make sure you have wakadzisa chintu kwako. Kana usingatoti vanozosimudza maoko. Ufana kunge wakadzisa kwese kwawakambomitisa, kwese kwawakambodii, unofana kuti vati sorry chichibata mari ndikuchata musi waningi, but sorry chichichi. Unofana kunge wakadzisa nyaya dzako. Because musi wacho zvinozonyadzisa kana wakusimudzirwa maoko. Handisi kuti kunyatsopatsana pachikudza munhu ari parizvo nokuti gadzisa nyaya dzavo usati wafunga zvekuchata. I mean, you find people in church, they say we are of Christ, but modroom make mune machira emudzimu right now as I'm speaking. Ari kuti ndoda uyu but akachengeta mafoto ningirikini. Ame machira emudzimu zvitombo zvekupiwa nezvimaningirikini zvatakapiwa kumwana. Esa ya mafoto emudiwa wako waimbodana naye anonzi Satani, wakachengeta zvese izvo asi kuti uda uchacha. Kwa azosimudza munomuziva mukomana wayo kuti kana anzwa kunzi pane muchato uda kuitika ari umhanya osimudza ruoko, Bhaibheri shoko raMwari rinoti munomuziva Satani mupomeri wehama dzedu pamberi paMwari, uri kuda kuchata wapfeka zvino, anosimudza ruoko kuti kwete kuzvi. Saka vamwe wenyu muchitiza madhimoni nyange akamanifesta pana because unoziva kuti mutumwa waSatani anokwanisa kuti mati muri kudana neuyu. Ndakakuudzai last week musikana uyoyo unoziva. Akauya akati pane dhimoni, dhimoni buda, zvikanzi nedhimoni hariponiswe nemahuri akafana neuyu. Uri kuti urikudana naJesu, unonyepa iwe. Urikudana namudharo wangu. Gadzirisa nyaya dzako panumber 2. That I want to know panyaya yobatsana. Number 2. Check the commitment of the two that want to get married. Kuti naiwe hausi uchiri kudai kana kuti auchati. Unzwa munhu achiti ndinozviita. Uri kuzviita here kana kuti uri kungotaurawo zvako nekuti waona kuti murume ane mari. Number 3. Tinoti takuita mamarital vows. Inzwa mamarital vows atinoitisa. Ina handizivi kuti vanenge vachichata asi mune muchimbofarisa kuti takuchatiswa. Munombonyadzozvitenda zvatiri inzwa. I, Pride Sibia, take you Anatendai Chiweshe to be my lawfully wedded wife, to love you and to cherish you. Kucherisha chingotitana lulu, chingomukisa unoziva kuti ndinoremerwa so kugara ndisingangogumi mukadzi wangu. Kungomucherisha. To love you and to care for you. Yeah. To love you and to care for you. Book page 40. In sickness, in sickness and in health. Marriage. Chinoitika iri pa one night stand. Kuti wapinda ma-avenue, waane mukadzi wako, wotanga kurusa kuti buda pamangu nekorera buda wakutononotsa mamwe clients. Kune kambo kanoti mukadzi wemapoto kushupa zvaanoda zvacho kuwandisa. Amba musati mazvavo mukadzi wemapoto aite, ukarwara ugari naye anoita. Murume wese kana aita zvimari anoenda kumapoto kana unotsvaga umwewo chimwe chinhu chikunze uko
zvikara zveusiku. Azorwara asara kamusoro chete achidai trouser raimbokwana achiita zvinzi achienda kutoilet achidzo dzamufundisa wayo kuti ndinamufundisa mufundisi ndikapore ziso aparine rakavhurwa kune grombo ndikapore ndoita mufundisi mari yese wakadyira kumapoto wakadyira kuninga unoita mufundisi papi wasara keyboard yegege wakapa nyama yese kuna Satani waoda kuti adye zvimabhonzo izvi ndiyani unoda kupa Mwari mabhonzo dumbu rese iri waipa Satani unopenga here iwe topfekedza maringi mukurwara, muutano, mukuwana nemukushayiwa. Imi muchada Jesu wangu here nyange uri panguva yekushayiwa iyo? Kana kuti panguva yekushayiwa uchaenda kwagurundoro? Kana kuti mucharamba makamira pana Jesu? Vamwe venyu Jesu ndewenyu kana zviri kufara, kana uine vana. Ko kana mubereko ikaramba mucharamba here? 2 days ago, after 6 years, mufundisi wangu woku Cape Town, 6 years tichinamata, Dr. akati akabva atanga avheneka mukadzi akati pane kachirwere kauinapo akafa wakabata mwana. Ndotaura evidence karuma nemukadzi wake Xolelwa. Zvikanzi aufa wakabata mwana. Ndikati saka toita sei chichi? Ndikati mwanangu dzikama, usatsvage umwe, dzikama. Kudai so kuzonoti baba kuenda zvikanzi senge always hapana. 2 days ago kamwana mumaoko zvakarambwana nadhokta Mwari akazvita. Muchamuda here Jesu kana mubereko yaramba? Muchamuda here Jesu kana kuroorwa kwaramba? Muchamuda here Jesu kana wamborwara ukamboti Father waimunamati zvikaramba? Muchamuda here kana vamwe wakuti asi kungoti hamene vamwe munoda zvechechi but mwana wehanzvadzi yamainini wasekuru wambuya wemuzukuru airwara marwarira arikuita takangomuendesa panhingirina ngodai zvatopera. Panumber 4 ring ceremony toblessa todeclare marriage kuti ava vasiri mukomana nemusikana vava baba namai. Todeclare kuti chabatanzwa naMwari munhu ngaasaparadzanise kureva kuti kana iwe wabatanzwa naJesu n'anga ngaisapindire pakati apo. Church, you may now kiss the bride. Maakubvumidzwa kukisana naJesu. Wakanzwa mapisarema inoti hanzi kiss the son. Hanzi if you don't kiss the son of God, Mwari anokupandukira. Kutsvoda mwanakomana waMwari. Toita signing of certificates, chisaini. Toita cake cutting and ceremony. Zuva richanakidza. Uri papi muupenyu hwako? What level of commitment are you at? Richer and poorer, till death do us part. Naizvozvo murume achasiya baba namai onamatirana nemukadzi wake vaviri vova nyama imwe chete kureva kuti hapasina divorce. Richer and poorer till death do us part. Zvikureva kuti nhasi tikakuchatisa panapa uchibva panapa wosangana nadzibaba bvati baba ndiri kuona rima pamberi penyu. Vadzimai enyu ava vane shairi uroi. Vadzimai vabva vatotangoti vobva vatogona paso kutanga kutodai voti ndikuda nyama yemunhu. Isu tabva kutaura zvatataura kuti kusvika tabatadzwa nerufu haurambe mukadzi iyeye unouya kuno kutobuditsa madhimoni. Haarambwe. Mukadzi anorambwa chete nekuti wamubata kuti ndiwe kauyu ndiwe here kubva ti ndini kweiwo ndiwe here kubva ti ndini kubva kuti hazvichaite manje izvo kuti hanzi azopisa ndakuba kwako bhosi unopisa pana paudai haundiremekedzei ndiri baba chichichichichi. Remekedzeka unoremekedzwa. Mukadzi arambwe zvokumhanya akarohwa akachata. Inzwa nyangwe system yenyika ino government yeZimbabwe haisi Christian inokudza kuti ukaenda uchida unodimburisa muchato unonzi chimboendai 6 months mumbonofunga.
Hakuna pastor ikoko, kuna magistrate. Anokuudza kuti unopenga, unofunga kuti mukadzi akarurwa angoramba.